Hezvo nhaimi mapurisa hamudondipengere here imimi he? Mashaya basa here kana kuti mashaya kumwe kwekutambira imimi? Mungatevedzere mai Katsukunya vane jelasi vaye vanondishurira kai. Hoo vane jelasi nhai. Ukutoita hako zvekutamba panapa kapa une manyemwe stereki iwewe. Kwete vamupurisa ini ndakadozvichenera zvangu ivo ndipo pavanotanga kudoridza mhere vachiti ini ndiri mbavha. Haa vanhu vemuraini ini ndavatya ini. Shanje dzacho naka dzinobvira moto chavanodorwa pandiri handidozive kuti chii. Imi amai mimika munoti hembe dzenyu kudii kwacho? Makatenga kupi hembe idzi imimi? Ndakadzitenga kudii kwacho? Ndakadzitenga kutauni zvekumabhotiki. Okay okay. Ko bhutsu idzi makadziwana kupi? Imbonitaurirai panapa. Bhutsu ndakadozitenga futi kutauni dzakabva kusouth narana wangu ndakabva ndadonodzitora ikoko. Okay okay. Apa kapa toda kurekodha zvese ka eh zvamukutaura ka izvi kuitira infidence mangwana. Handitika. So eka tell me kuti chi eh rana wenyu chi anodza zita rake. Imi zvinei nemi izvozvo haadogari kuno ndewekubulawayo uku ende bhutsu dzangu idzi hadzidowanikwe muno muharare idzi seiko muine godo vanhu veharare he madohopindwa neiko. Okay ah this is very nice ndiri kuzvinzwa amai saka munoshuwa mimi kuti bhutsu idzi makatenga kutown here? Hezvo moda ndidobvise underwear ndiise mumusoro menyu here nhai baba Makaro kuti muzive kuti ndiri kurevesa haakwana tibvirwe hedu isu. Okay eh amai ka ini ndonzi bomb disposal Makaro handitika so matosungwa so ende mhosva yenyu yamasungwa nayo ndeyekuti chi eh makapfeka zvinhu zvakabiwa uye wachi yanga iri muruoko menyu kai yakatobiwa saka you were under arrest for treason and possession of dangerous animals. Eh apprentice mupurwa ka uya kunomutora amai muvaise kusiwo kwavo uko vakamirira kuenda kukoti. Aiwa vamupurisa idomirai titaure. Kutaura haa kutaura ndokwatatopedza kumwanangu. Eh apprentice yakamutora munhu kasikai. Office idomirai muhwe ndanga ndichidonyeba kuti ndakadotenga kutano ihwai muhwe. Oh manga muchinyebaka kunyebera bomb disposal imimi nyararai uku tosangana kukoti. Wechimeme. Wamuzvimeme shamata. Wechimeme. Wamuzvimeme shamata. Wechimeme. Wamuzvimeme shamata. Eh right. Eh muzukuru kaushaure kakaekaeka. Eh ndinoda kuti ana sekuru vagare vari padhuze kandigadzirise nyaya dzako. Wo a a rega ndizorore ha rega ndizorore a a rega ndizorore ha rega ndizorore sekuru piri rombe havana mwana ha rega ndizorore a a rega ndizorore ha rega ndizorore. E muzukuru nyaya yako idiki diki ka usatye zvako ndinoisota inini waiziya ka. E muzukuru zvandakuchiita panapa ka inini ka munhu akakubira pamasowe inini ndinoda kumulovesa nemheni ka. Ndoda kumulovesa nemheni obva aita 16 mapieces zamanje manje so saka usatye zvako muzukuru. Howo howo rowai mhandu yenyu ndoribe basa nazvoba chero izvo zvaita ndiribe tsitsi nombavha ba ini chero zvazvaita izvozvo ndizvozvo rowai. Saka terera unzwe ka muzukuru ini mheni yangu ka e, inoteera munhu pese paanenge ari ka inomutsvaga ichimuwana ka nekuti ini makwenzi angu ka inini ka haase pasi pano makwenzi angu ini ndinoatora pasi pemvura kuIndia uko kuMumbai waiziya ka. E saka kutaura kuno kapamba pangu ini hapasvikwe nemunhu ndakapaisa hoko ka saka ino start muzukuru. Saka iwe gara wandipa mari ka undipe makwati angu ka zvamanje manje ndigare ndaenda kugomo uko ndinobika mheni yangu ka muzukuru. Wamuzvimeme shamata. Ayo Dhigosi ndikutokuimbirazve aive mahwani ndimba rakadonhedza mhasuru baba munhu wese akatarisa. Ah ah iwe mupfane unopenga here iwewe bho here iyi madoko yamakutiitira hamudi kuregererwa imimi munoenderera. Ndikutokuudza kadhigo lato mukoma wangu ndati ndimba raida kusvina umwe mupfana anga rijairira ndo parakati richingodai so mhasuru bva yadonha pasi kuti pi ko mafuta akaya dhigo lato haurambe izvi. Haa ndiri kutoramba madoko wani haachiita ubaye mufanami nekuti ndoda kumbodai nekudai. Ayo getawe mudhara wanzwaka kuenda kupi kwaunoziva maradha wewe he ngape nourei jemaninisa mima kunondinzwawa. Gogogoi. Haiwa mabhirijo bho here yawo mana ukuda chii panapa iwe he ukundiforonda ka iwewe. Iwe usatonga usiri kuziva kuti watakura makii apa ukwane vhura apa ndiri kuda makii ndiende ini. Kuita seko muzukuru wamadoko. Ndiri bho ndipe makii iwe ndinoda kuenda. Haiwa usamhanye kani ngudzi ndorineko chiiko wambovaona here dhigo lato ava? E ndavaona wangu watii. Haa mabhirijo chiiko newe mwana iwewe okay ohako makii acho ogara warowa mabude waiziya because pasini acho kati tagara tisingatodi vanhu vakaita semi kudai so mune muchitotivharidzira zvinhu zvedu unenge uri kundiforonda chite mwana iwe handichakuone mushe panapa. Hii. Hii chiko mwana iwewe unovhurika here iwewe? Ndobhusu dzakabiwa pamasowe kaidzi. Haa hona empty minute maid paupi yangu yakabiwa iri mupesi iro. Hii, vanhu vese mbavha. Haa, iwe unopenga here iwewe? Hausi kuona here kuti ibhutsu yebhero rekwaMadoko? Madoko, udzai muzukuru zviri kuitika, anopenga uyu. Nhai musekuru Oshomola, asi makuita zvekutengesa bhutsu kani? Ee, asi hausi kuziva kuti Madoko wakabva kumoskeni kani? Madoko, udzai muzulanga zviri kuitika. A a a, moza moza yekuita sei iyoyo? Wakambona fesi inenge yangu ine ichienda kumoza here? Ukwane mujameyo, wanzwaka iyo muzukuru, ukuti fesi yakarwa masini enyu mabude here? Ee, imbavha iyi, mbavha. Vanhu vese muno muraini mbavha.